Kazembe, where are you? Yapan. Kazembe. Waka watu wawana mkana iweo. Wokuwa na chairman panap. You stop it. Wakabuda pa TV we Kazembe. Baba na mbukuza uti nchakuza ini zwa Kazembe. Kazembe uyu is the vice chairperson wa Mafios, Dickson Mafios. Akabuda pa TV atitaura Kasukwere must go, Kasukwere. Anga itaseka kutadzire chi. Chigara pasi. Kasukwere is not going anywhere. Muri kuzvinzwa. Hapana kwaari kuenda. Kana vamugabe vaona kuti aachashandi zvavanoda ndo vachidecide. Zvese zvokuti Kasukwere haasapote zveLacoste ndezvenyu. Ndo mhosva yake Kasukwere nokuti akaramba kusapota Lacoste. You stop it. Anga itaseka kutadzire chi. Chigara pasi. Anga itaseka kutadzire chi. Chigara pasi.